Muri yeZimbabwe aiwa movement ye blue movement au yazochiuya hoti manje nokuti chikwadi chakuzobuda pachena takuona maby elections akusvika nokuti sezvamunoziva anonzi Mayor Lovejoy Chitengu vakarikolewa naSengezo Chabangu vava kuchitanga kukambena manje under blue movement. Muri yeZimbabwe chikwadi chakuchibuda pachena kuti blue movement icharegistiwa muzita rani uye chinzi kudii. Sara muendera mberi nenyaya iyi anokurudzira bva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon ngabochora maupdates andokupa pano paZim News Live. Notoona kuti vakatotanga kutora makambe tona OSALOSZV vano yachiposta mapictures anyora achiti pakama Lovejoy Chitengu pakama in what 36 in support of Councillor Lovejoy Chitengu, popularly known as Captain Dunga, a loyal and hardworking political trailblazer. We support him. We have and continue to, with greatest humility, ask the citizens of Ward 36 in Western Park to vote for him. Ndo mashoko anoitwa na OSALOSZV pana sapana takuona kuti aiwa maby elections atosvika aya takuchiona kuti saka blue movement icharegistiwa iri mustamani president achange ari ani mublue movement iyi uye kuti sara chacho ichange riripi. Muri yeZimbabwe apa takuchiona kuti blue movement yakuchizoya nehoti manje yakuchipisa manje yakuchitanga kumobiliza kuda kupinda kuzotora zvigaro zvayakaluza. Muri yeZimbabwe aiwa tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu musavana kusubscribe kulike yotira on the bell icon tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.